ako achiri kuitei panapa nekamurume kake bcause ndakavapindira imomo Dori. Last time pakauya moms varaira mafanis ndakavaendesa ngavaenda Dori. Mukuitei nai? pandakataura na6 o'clock inguva izvi andovakumiraura nesu maindai marowa pasi nemurume chokwadi mukuru dai mangotinzwisisa watokumbira mukuru takakanganisa nesoro madhamu vanga vakandiudza kuti muri vanhu vakanaka singaiti chokwadi mangotinzwisisa mukuru kana basa chero vandonange munhu akashata chemarowa pasi anjangudi pana aiwa musi munhu akashata mutori munhu ari right basi mukatarisa mukuru vana tese titori macouples and tese titoriwo mayoung couples saka tangotose zotakashanya tingofarawo pamwe chete zvakutaura zvinei zvimutowesta nguva mama topika mabhegi andika ndozvandiri kuti tinzwisisane mukuru mungotipawo kamukana kadiki pane zvatakakanganisa utiregererawo mukuru ndakuregerera chirowa pasi sakadaro mukuru wekuti chiini yasikana ndokumbira regerero chitangira papi ini ndonetsa nemurume wangu nekuda kwako izvesoka tiri kutonetsana because of you zviringonzi hama yako haugoni kuuya pano uchidadisa here unoda kuuya pano uchinyadzisa kana sikana you have to go azionaka mukuru zvinenge zvatonaka kuti mimi muri mukwasha kumba ikoko ndiri mukwasha kumba ikoko ngoti nangu ende andisati hangu ndangopedza wangu ndisati hangu ndangororawo mari acho andisati ndaiwana saka uzi mukwasha titori mukwasha titori wakwasha ndazvinzwa ngarowa pasi ilo raudza munina wako aindi nemurume wake varutoni saka oraiti zviri kutaurwa nemurume wangu hamuzvinzwe hazvinzwisisike bcause waramboripa kuta kutozonetsana akutozoita maoko tida kutaura sevarume saka kunzwisa tsitsiko isoko ndekwekukusada kuti muende ingamuri vanhu vakanaka vanhu saka kana tiri vanhu vakanaka zvinoreva kuti tinova tivanzwa iye kunzwisa tsitsi kubva waityoka kudai ndozviro rakamatykokera kaita murume wako era ndozvanditori munhu ari bora chief roy pass aizvi ndaaserious mani toda murume wenyu muroy pass zokuzoenda kuonana mainini mukuru tokumbirawo chokwadi mungotiregerera handisi munhu maiguru handitori munhu ari raiti chezvezvo ungotiona ndapfurikidzawo maiguru chete nekutambwanukawo nezvandasati ndamboona zvii zvamusati mamboona isusu we have nothing in this houses baby tinganzi tine zvinhu muno zvinonzi hanza ndasati ndambozviona arunyeba munhu mukuru ngarowe pasi mukuru tiregererewo shwashwa maini ndai matorwa pasi nemurume sandaita zvimwe kuinda kupi kuti asaendeka kumhando wakarorwera muna kumba Sina mari yebhasi yacho. une murume ngaitirlanda mira andika chichibuda maini ande uchadzoke panapa shamara andika zvekuzotizoenda kufarire nyato panapa handisi kuzvidepasi ande maini ande buda uchadzoke panapa iwewe Dori usaite tsika yake kuti kana wafunga nguwa yapano nguwa yotanga kupinda pabitoilet wazvinzwa ndikukuudza next time get it andivhure urindizwe ndakunesa nemurume wangu because of you ndopesa nemurume wangu achindira madzina kwana because of you here asita kuona uchidzoka futi panapa ndikutokuudza zvatozondibowo baby can you open the door baby please sure baby will come back
Sisi mufunga ndoenda kupi papo? Ndoenda kupi kwandoenda ipapo? Unayamba ndina kana bhutsu sisi. Munhu ndokumboenda. Sisi muchidzikanda ere bhutsu dzacho. Unondinyadzisa panapa unouya nemunhu wako amene kuti wakakatora kuti kamunhu kako moti nyatseta kutambira yayo akana ichenjifamba fastimi vanhu bowa samhino kuti chichava kuita hatitombori vanhu bowa ndosoneka kuti dzavanhu vakaunza panapa kuti vanhu bowa fambai fambai sisi yemuone mukuona zvamaita murume wangu mukuzviona zvamaita mukuzviona here zvamaita manyanya kumushungurudza muchingomutuka hazvifariri zvese zvamamuita izvozvo No, just call the fucking ambulance, okay? aiwa sisi moza zveambulensi zveambulensi munozoita mirai ndikudze zvinoita amuke ndikudze zvinoita amuke zveambulensi mbomirai mukamupa chidzo chehuku anogona kungomuka shuwa mupe chidzo chehuku achifema anomuka mukutononoka anofa murume wangu muchidaro ndambokuudzai asi mune nharo mushungurudza kana kuya nedringi mukuzviona zvamaita mukuzviona ipapa paanenge ane shuga ipapa bonai zvamuri kuita murume wangu ipapa kana dringi chera mana to drink sisina kuudzai kana mupe ichi Drinking kana drumstick. Drumstick yakatobikwa hatina kaizvo zvave nani asi hazviona tuda uyu sisika mukuzviona ini zvamaita izvozvo No, don't call the ambulance. muno kuti ndisare ndisina murume ndozvamaita izvozvo manyanya kumushungurudza sisi ane shuga murume wangu hazvifariri zvekushungurudziwa ambulensi hashandi zvokuchipatara zvamukutara munoti afire kuchipatara here ndakuudzai zvokuti aite mukuramba chidza naimi vamnini chii chiri kunetsa nai chii Saka BP inokwidza nedrumstick. kana drink chera ndikangoona kana threat BP yakambokwidza nedrink. vamukuru muri kutotaura henyu ka murume wangu akafaka murume wangu akafa murume wangu akafaka urait murume wangu ngangofa chete muone usataure uchidaro zvozonge manepa saka zvinzo zvotonge tinouraya vanhu aiwa imani nenyanya kumushungurudzirei mamuchimushungurudzira chii mamuchimushungurudzira chii murume wangu nomuchimushungurudzira mamuchimushungurudza sisi hazvifariri wani ndakakuudzai wani mufunga kuti kuramba murume wako arikuenda kumusha kana nakapora anoenda akapora anoenda oisha mama ndigira mimirambai makatsika ipapo moda kuti vagare isusu tichibve panapa vada kuti tiende kupi vangagare voga muzimba rakadai rambai makatsika ipapo maakunzwa sei naimi kuita zvichiita nani waibhura sekuti makumbo aya makumbo ndo ari kuzvimba saka chii chirinyatsozvimbisa makumbo enyaya mune chirwere chakanyatsoita sei muchititaurirai shuga nebp shuga nebp zvese pamunhu wani manje zvamunoona kachipora imuwane kufamba famba vakapora tinoenda
aiwa chipora imone kufamba-famba asi kana zvinhu zvatisinombonimirira mushe kuti mumba umu munogara makazara vanhu ndinopora izvezvo zvamuri pana vamutona vamwe vachisvika futi manje ndinenge ndatopora maiguru nezvamuri kundipa izvizvi ndo zvinondirapa chazvo chipindai kahonai kwakunayo chipindai mugare mumba ndazvakaomaona vari ngorwara vachifamba aenda chindibikira zviya zvandonyatsofarira zvoisiya tishiva ndazviona toichivachi tsvagai zvirimushevo tsagai kaswiraya ndoisa mangani mazaya ma 1 2 3 ndaisa 3 hey vatokizvizvo ameka mazai kozvishibitsamo makumbo ndo achiri anyanya kuzvimba sefanaida kuti ndombogara nemaini ma chizviizi chimwe chese ndechevarufere paita pati sisi vanenge vachinzwa nzara saka zvamuri kutoita izvozvo zvoti muri kuchovapa chikafu ka vanorikavha vanogotokuroenda mai manje 2 loves here asikana sisi handiivo vanodya 1 ndodya 1 ndomadya unoiterekana uri kumusha dori musende kunyepedzera kuzindaira sisi kukumusha kune chingwa here alright mazai mangana 1 2 i6 saka mazai 6 pa2 loves dori nesisi 3 kamazaivo wakati 3 ndochi 3 yangu sisi nokuti varikavhe bamkuru makumbo ndo ari kurwadza saka namakumbo achirwadza munodya so kupachiva so here kuti 2 loves here kuti 1 kuti kupedza kudai here alright ndefanenge anditengera chikafu ichi kuti chigare isu hatigoni ramba tienda kumashops kuno kure nemashops hatigoni kuti gogogo ichitenga chingwa everyday saka nawachona chakadai so wafungidzira kuti ndechekuzvaipa iwe ndaiwo chiko sika izvozvo zvenyimoenda asika zvemunetsana neni sisi moni munodaenda kupi achirwara kudai munodaenda kupi achirwara famili alright panoenda kubvunza kuti ndomadyira munoita here kana iri mari yenyu dai iri mari yenyu ndimi kutenga ndinoti mazai yakatengwa musuno kana vasingamborwara havatombodykisa izvozvi zvanodya zvakanaka panyaya chauri kurwara ndokuti varikadhe sisi
Amuzivi nyati amusa hamuna chirwere chacho. Dai muna chirwere chacho maizviwisisa. Chief. Nai, Johnny. Mama wako kusero turi kuno. Marriage yako ikuziva na mama wako here. Sisi mama zvapinda papi futi. Pamwe chanzwa kuti vakufona nakumutaka. Munge muvaudzirei futi kuti ndiripo. Last time ndimakavaudza futi. Dori, ukona zvawakundiitisa. Bani komukangorwara ini mubhazi muchienda. Ko wakafa mubhazi macho. Yakanaka. Uyu ndononzi muenzo. Uyu ndosasei muona muenzo wauya isusu shandiriko unomesesha. Yeah, mas I was I don't want zero. Mira, shewa ndikubikira imako. Chisi yamubatidza. Dori umeshiwana zvakuita. Umeshiwa here Dori. Asi watumwa. Wakatumwa here Dori. Ndatizinetsisa mwana murume wangu ari kurwara here. Chikamu chamuri kupa shure ichi muchidai Dori. Ndakatadzei. Munonga hamuzviwisisi henyu. Kuvhurira gate chete panapa wakutotanga kudai here Dori. Unoda kuti kana uchingouya panapa ndorega kuvhurira gate. Ndozoti pamwe akanaka here. Mama wako ari kuzotori kune marriage vari kuiziera. I don't think so. Kwamunenge muchivaudzirei izvozvo? Mumwe ndakakuudzai wani. Muchiramba muchivapopotera kudaro. Amadhiri zvaakuita ndakutodza kuenda nemume wangu nekuna kwenyuyo manje hanti azvinzwisisa kuti wakatumwa here kana kuti hauna. Mwami wandibatsira zvowani. Zvimwe zvinuka. Ya. Manje chamuri kupfachira ichocho chikapera muchangofa nenzara ndoichakubvisai pano because inini wacho wani hatichatengi chimwe chikafu. Handikwanisi kuti Dave ashandire fundo isiro yega yatinoraramira. Okay. Pakanaka zvekutika. Watopura pana. Pakatodarika pana. Pakatodarika. Pakanaka zvekudaro. Unozoti musi wandikauya panapa inini ndakarasika. Saka pane kwandikaona kune dzimba dzakanaka. Ukoko, aiwa kune dzimba dzakanaka zvokuti auka unodziona unodzichira. Aiwa, kune dzimba dzakanaka kana. Apa tichitomboseredzera hedu kachingwa kedu katadya ka. Tikazvifambira. Chi? Ameno handi tinoona. Tifambise tione. Ukuzviona ndakudza. Ndazvei. Izvezvi uchienda nechiyumu chacho. Unobohwa seve. Uchienda nechiyumu chacho. Apa unana mari unana. Dai uri mwa izvezvi watonoka watokumbira utaure nasisi wako wati nzwisa hadzana mari yekuenda muchachoenda nei. Kurumbidza apa. Unobohwa seve. Ungochendesa ndikupa apa hatisi pamba.
Sisi. Ndoda kukuradza kunhu kwakanaka kaiwa bvumirei. Sisi. Vanenge vatobuda. Umbidza patonoka.